Ndinokuchingamidzai pachirongwa paivapo kare. Tiri kupfuurira mberi nenhoroondo dzenyika yeZimbabwe nasekuru Chirandu, vanova erisecha nemunyori. Rangarirai aive chikomana chine makore 10. Chaifarira ngano dzaitaurwa nasekuru vacho. Ini ndinonzi Sekuru Chirandu Gono. Kubva zvandakamuudza nhoroondo yevanhu vakatanga kugara muZimbabwe, aifunga uye kuzeya nezvenyaya iyi. Pakaita mazuva 2 akati zii zvekuti chero mai vake vakasvika pakumubvunza kuti asi aiva orwara here, nekuti kunyarara kwacho kwaiva kwanyanyisa. Nezuva rechipiri ranga akauya pasi pemuti wemumango, apo pandaizvidziisa nezuva raiva rorereka. Veduwe, kwava kusakara kwedoo serisakambodyiwa nyama. Handina kumuona achiuya, asi ndakazonzwa ruoko rwake ruchidhonza jasi randaive ndakapfeka. Saka dziva guru nevakaranga vakafamba kwemaawa mangani kubva kuEgypt kuti vazosvika kuno. Hongu, vakabva kuchamhembe kweEgypt kwakadziva kumabvazuva, asi nzvimbo iyi yaiva namauswa makuru zvekuti kana nzou waisaiona kana iri pakati pamauswa aya. Saka nzvimbo iyi vaiidaidza kuti Guru Uswa. Pavakafamba vachiuya kuno, vakaita makore aidarika 100 kana 3 kana 4. Iyi yaive mhuri yakakura yaisanganisira vacheche, vatana vakazvitakura uye nevanorwara. Vaisaita kunge vari kumhanyiswa, vaitombomira vachirima, pamwe vaitorima zvemwaka yakati o. Dzimwe nguva waitofunga kuti havachaenda. Mukufamba uku vazhinji vakafa, vamwe vachizvarwawo. Dziva guru akafa, asi mudzimu wake ndiwo waitungamirira mhuri iyi kubudikidza nekupanda matare uye kugadzirisa nhau dzainetsa mhuri yevakaranga. Vachisvika pana Rwisi Zambezi, ndipo pavakanzwa mudzimu wadziva guru uchiti vaiva vasvika. Zvino sekuru, inga mati dziva guru akafa 1. Handina kunzwisisa kuti saka aitaura sei iye akafa. Wabvunza zvakanaka moyo. Ndakanatsa kugara ndichivhara jasi kuti chando chisapinde. Pachivanhu chedu tinoti munhu mukuru akafa, anoenda kunyika dzimu. Ikoko anosangana nevamwe vedzinza vanenge vakafawo. Vanowirirana kuti mhuri yevapenyu inofanirwa kupota ichipiwa maraiwa uye chenjedzo zvinobva kune vari nyika dzimu, nekuti vanoona namaziso asiri enyama. Kunyika dzimu kuya vanosarudza mupenyu wavanoita homwe yemudzimu. Homwe iyi ndiye inobudirwa nemweya watateguru vanenge vasarudza kuti vapote vachitaura navapenyu. Saka hongu, dziva guru kunyangwe akanga afa panyama, mweya haufe. Saka mweya wake ndiwo waiburukira muhomwe yake, wopanda matare kana kutaura zvaibva kune vari nyika dzimu. Pari zvino muZimbabwe maiva namatwa, vatonga namakaranga. Vakagara kwemakore anosvika 300 kusati kwauya mhuri yekupedzisira yavaBantu. Kuchamhembe cheArabian Peninsula kune nyika inonzi Yemen. Munyika iyi mune nzvimbo negomo rinonzi Sena. Kunzvimbo iyi ndiko kwaigara murume ainzi Murenga
kana kuti soro renzou. Murume uyu aigarotaurira mhuri yavatema vaaitungamirira kuti kune nyika yaanovavarira kusvika. Aisaziva kuti yaivepi, asi vekwake vaimusunda kuti asimuke. Vamwe vanoti vaimusunda nditateguru wake anonzi Tovera. Murenga akasimuka kubva Yemen achitungamira mhuri yamaBantu vanozivikanwa munhoroondo pasi chigare kuti Sokombire. Mhuri yamurenga yakayambuka gungwa dzvuku vachiuya muAfrica. Vanhu ava vakafamba sekutaura kwandakamboita paye. Pamwe pacho waitofunga kuti vanhu ava havachafamba zvakare, asi waizoona havo kwaku vasimudzira. Vakagara saizvozvo kunzvimbo yeKenya. Kunyika yeKenya kune nzvimbo dzinenge Serengeti, iyo yaive namahuswa akawanda makuru uye mhuka riri jakachira. Nzvimbo iyi vakaidaidza zvakare kuti Guru Uswa. Sekuru, handiti makati vakaranga vaiba Guru Uswa here? Saka ndiyo Guru Uswa imwe chete here? Kwete, asi kuti izwi rinotsanangura nzvimbo ina mahuswa makuru. Kumberi uko uchanoona kuti muZimbabwe mune nzvimbo dzaidaidzwawo kuti Guru Uswa zvakare. Zvinonzi tateguru Murenga akafira kuKenya. Asi mukweguru uyu akasiya vana vake vanosanganisira Chaminuka uye Nehanda. Asi ndivo vatinoti sekuru Chaminuka nambuya Nehanda. Hongu, ava kana kuri kurarama panyama vakararama makore anopfuura 800 adarika. Mhuri yamurenga yakasimudzira kufamba vachienda kuChamhembe kwaidziva kumadokero. Mumashure memakore akawanda chaizvo vakanosvika nekuyambuka rwizi Zambezi. Zvinonzi mudzimu wamurenga wakabuda ukataurira vese vaivepo kuti vakanga vasvika munyika yechivavarirwa. Vaizotungamirirwa kusvika nzvimbo yavaifanira kumisa muzinda. Ko izwi rekuti Chimurenga rine chekuita here namurenga naigono? Rangarirai, akabvunza, akayeva uso hwangu. Igwinyiso. Murenga aiva murwi mukuru, aitungamira hondo kubvira ari mupenyu, asi kunyanya wava mudzimu. Vanhu vekwaMurenga vakarwa hondo dzakawanda uye havana akavakurira. Vakaita mbiri nomukurumbira panhau dzekurwa. Kubudikidza nekukunda vese vaida kuvarwisa, vanhu vakapedzisira vasisadi kurwa navo. Vaingotaura kuti tiri kupfuurawo nemunyika menyu, hatina chatinoda kunze kwemukana uyu. Vaikumbira mafuro emombe dzavo uye mvura yekunwa. Kana nguva yekurima vaigona kutomborima vozoenda kana vakohwa. Vamwe vaiita nharo kana kuedza kuvadzivisa, vaiita firo isati yamboonekwa. Vaifanei? Madzimambo vaida kurwisana nevanhu ava vaimisa mauto avo akatarisana navapfuuri ava, vakavhara mukana wekuti vapfuure. Pakati pevanhu vaMurenga paive nechikwata chaifamba navo, asi ava vaive netsika dzakasiyana nedzevamwe. Vanhu ava vainzi Valemba kana kuti Varemba. Varemba ava vaive nechitendero chechiJudha. Vaive nechimwe chivezwa chavaifamba vakatakura. Zvinonzi chinhu ichi chaitakurwa chete navaremba, uye kune vanenge vakachitakura vaisabvumidzwa kuti chigume pasi.
chivezgo ichi chainzi Ngomalungundu. Saka zvaiti kana paine vanhu vaida kurwisana nevanhu vamurenga, varemba vaienda pamberi neNgomalungundu. Hondo yevanhu vaya yaigona kunge ine vanhu vanosvika zviuru 5, vamwe zviuru 10 kana 20. Kweuya varemba 3 chete votarisana navo. 2 vavo vanenge vakatakura Ngomalungundu, kwoita mumwe chete airidza chivezwa ichi. Ngundu, ngundu, ngundu. Ipapo varwi vese vaya vaibva vati pasi rakata rakata, kuwa nekubva vafa. Vafa vaya waituka vatarisa, hapana pawaiwana pakakuvara. Vaiita kunge vavete havo, asi kubata kudai, haiwa chatove chando. Hapana anokwanisa kutsanangura kuti zvaifamba sei, asi mhandu dzavo chete ndidzo dzaifa. Kubudikidza nenhau iyi, hapana vanga vachada kurwisana navo. Vamwe vanhu vaitotiza kungonzwa kuti vanhu vamurenga vari kuuya vakananga nekwavaive vari. Mukufamba kwavaiita paive nechikwata chaifamba chiri mberi. Ichi ndicho chaisanganisira varemba vekutakura Ngomalungundu. Pavakapinda munyika yechivavarirwa vakafamba kwenguva, vasati vaudzwa kuti muzinda waizofanira kuiswa papi. Chikwata ichi chakasvika kupfuura Rwizivembe, rwamave kuti Limpopo mazuva ano. Nenguva iyi, vamwe vavo vakaudzwa nemudzimu wamurenga kuti vavake muzinda pane musha mukuru weZimbabwe, kwamave kuti masvingo eZimbabwe nhasi. Uku ndiko kupera kwenhauriranwa yasekuru nemuzukuru wavo. Tichapfuurira pamberi mazuva mashomanana ari kutevera. Ndatenda nekuteerera kwenyu.